Fellow Zimbabweans, 2020 was a year of difficulty. Rakava gore, rakat isaimwi neurumende parumananzombe, handiti kuomegwa zvaisaoma nekusada kuhurumende yenyu zvaioma nekuti zvaive zvakatooma. Handiti 2020 was a year of COVID-19. Yakabuya ikabuya asi sitakaramba timire. Tinokusalutai sevana veZimbabwe. Handiti makaramba makamira makamira iyo ichibuya imumire tikaigwisa. Handiti hatina kuikurira asi takaigwisa. Tozvitenda izvozvo. Taamu festive season, kufara kwenyu, farai simusafarisis. Handiti toda kuti tabure ne hindsight kubona zvatakaita gore ra 2020 nekwatirikinda kumberi. Ndaitaura namai zuro ndichiti hai uye 2021 and beyond. Handiti vachange vaine meso vachavona, vane nzeve vachawa, handiti vane rudaviro vachadavira. Simuka comedy yodeedza vanhu, handiti kuti muhwe mutakunanzva wezvavanopakura. Uye nemwi muri ikoko hai, asi isu takapindana nezvakawanda. Handiti as we castigate vaya vanomwashuka, 2020 yakatiratidza. Takavona hai veopposition, handiti vangangomwauka vachingomwashuka sitakabatana. Nokubatana kwatichachemera 2021 chienda mberi. Nauye Christmas yamapindai, handiti ndekuti mufare uye kana mune zvikwanisiro. Ndoziva kuna vamwe vangati haibudo hakuna zvikwanisiro. Handiti iyo 2020 yacho yaitofadza ichichemedza, yakatipa misodza. Handiti takarasikirwa nemagamba mazhinji. COVID-19 yakabata vamwe, vamwe vakaita maaccident, handiti vamwe vakangoshayawo. Asi ipapo paine umwe zvavo kuti chinda mberi imwe nesu takabatana tichiti vanhu vafare, vanhu vanakigwe. Handiti isu bk vanhu nakigwei. Asi gore ra 2020 we witnessed a spike munyaya dzakasiyana. Handiti ndikati niso mukuru wenyu vakabata nyika yenyu, ndikati haibudo gai tivone. Handiti ndo gore ratashakigwa najinimbi. Hai, may so rest in peace. Handiti waidakadza vanhu, waimborivadza vanhu. Handiti zvinhu zvoremapaya imorivara, zvotiremu imirivara. Wakazorora asi tobamo wakapinda. Handiti makamboona. Ndo zvimwe zvatinotaura tichienda mberi. Handiti kuti tichange tichivaka nekuvandudza. Uye uyu mandevele makaona nyaya mandevele. Handiti Zambezi tulimpopo angu wamandevele. Ndaitaura namai zuro zvoti hai kurwadzana kwavo yangu wa mandevele, mandevele 1, mandevele 2, mandevele 3. Kura kuti vakashongezwa asi vari vana vedu vomuno. Handiti vachipemedza zvomuno. Takaisa chistachu chambia nanda. Paya ndakataura ndikatini mbia nanda ndo donhodzo redu, mbia nanda ndo donzo renyika yedu. Handiti kana usani waziva izvozvo karashikigwa. Handiti ndo pandaiti vanhu vabike doro. Rakava gore rine zvidzidzo zvakawanda. Muhurumende ndakareva paya ndikati musangano is a big homwe. Handiti ndakareva paya ndikati musangano is a big homwe. Ukada kuitora kuisa muhomwe mako unotsva, ukada kuinda mberi kwomusangano unodzingwa kuhealth bisho wakaenda. Handiti wanga arashika achitora zvisiri zvakaisa muhomwe yake, ndobva atsva tikamusudurutsa. Kuenergy vaisa turamira wanditi tikati haibodo ngavaiti tikati they were not so fortunate, havana kufamba mugwara rezvaitaura zita ravo. Zvakawanda zvakauya zvipomegwa igore retabva irori. Takaona gore anwani uyu musikana naizviya uyu we 6 kg dzake akabuda tikati haibodo big rice vairo. Handiti angatova big risiriro nyika kakadzirika.
We also, in line with Vision 2030, we nokuti Zimbabwe ifambe iri mugwara rokudzokera re-engagement nedzimwe nyika. Takapa varungu minta. Anditi, hatina kupa minta. Taka compensator, anditi, pepa takatora. Tova compensator. Vakatore gbazu sani zirisho, tichikompensator. Haindufuka makabona, masere monacho chaita. Kuti nyikedu yivaku, ndosa ka inflation yezu, iri kutiza, istichi tevera, iyo tize. Yama teacher na manesi, ayi, takaibu na tikatibudu. Pasuro sanditi, kune vanogara vachingo chema, vachinyaradzwa, vachichema. Asu munu, kuchema kwa wakuna zororo. Asu chema nyaradza, anditi, izo chia gadzirisho. Zvino ipapo ndira kuti tichinda mberi, mwana wose ari mumusha, baba vakauya netsambatsi kana nenhunguru, anditi kana nemabhubhunu, unoriya zvauya nababa, anditi imi vai content, nopatiri nokwatiri kuinda. Zivai kuti 2023 ndendichipo, 2030 ndendichipo, nokumberi kunoraudzira kuti zvose zvivake nyika yedu, nyika yerifa, nyika yeZimbabwe. Mai vangadai vafana vari pano. Tishivaka, tishikurukotidza nditi nukushika pano wene kuti Christmas ish, festive season. Mwe mwuri mwuru gare rwash. Nukuti ndakatabura ngati tiriva na wa Jehovah. Anditi, Jehovah ndovo kwa wano tuwa ndudzira. Anditi, ukasia Jehovah warashika kana denga urboni. Saka naisusu, regaindi tayi, 2021 pindia inuru gare. Anditi, musa buruka sabushiri. Istarake bushiri ineshiri zvangu fanana vanongo buruka vachinda anditi saka musa buruka sabushiri muchipinda mairi fambai anditi iya ikaimbwa navafana kunzi toti toti anditi ka toti toti muchipinda muna 2021 ini ndendichipo anditi titose muchisangana mu social media chi rakasha vanhu vanorakashika vasingarashiki chivanhu zvenga anditi so uyu chingo anzani uno yani uyu murefu mutsuku uyu chingongongo anani iye uyu murefu uyu haikuti bi hope inenge iripo asi paiuri endisira ndokusina anditi zvino haibodo regai ndikuti from me the first family nehurumendenyu anditi isu utongwa wenyu navo vose vari pasimuka comedy regai titi happy new year happy birthday china merry christmas and a happy 2021 Bamberinokubatana pass nemanda ukaona mbuya nanda vasati vazwa kusha kwavo zwa kuti warashika usati vazwa kunaka kwa Jesu warashika anditi if ndo mapila edu takazenda machuvanhu chedu tozenda ma Jesu wedu unozvigona tinozvigona anditi tichingoinda tichingoinda izvo zvakanga zvisimo musipichi vakuru aibudu anditi bo ndozvoda vanhu kaiso kuti vanoenda zvitotaura zvamene makanyora pasi izvibudu iyo ai magona saka ipapapa ndochinda hangu kumunda ndandoda kuti ndivaudze kuti wadzima ndandoda kuvaudza kuti kana Christmas yopoma anditi dlai mananga nembambera dzapera here mbambera musikana dzaidza dzadzia chimondivigira imwe nemboruma anditi wadzima ndati kana Christmas yahwedera isuna mai tiri kumunda anditi dlai mabagwe akatosvikaka takati mai negoros saka ai iyo yakanaka yatataura atindi mumbata sia bambazusiya pachiwa kwachambuya nehanga asi zvisine zvakanaka haibodo ndeve dumbuya anditi kavanyanyira zvinoita kunge tiri kuita zvesvoto istichingo gadzira nyika ndatabura zvose ndasiya jar master uya tomuda kudefense yeah, unodefenda kana kumoza kumoza uku ani makauri kwai kwatanga mainsurgent insurgent toenda na jar master nongonoti shabara kerea anditi ai very good nogona saka regai tinti